Boys and girls, welcome back to Kids Corner, and we are in a series that's talking about love. And remember, God loves us so much, and we ought to love one another, for we cannot love God who we've not seen if we fail to love one another. And I want to remind you that the greatest verse, according to Uncle Ivan, is John chapter 3 verse number 16, and I want you to say it together with me. It says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish but have life eternal." So if we want life eternal, we must be able to express love. And I want us to sing again the song we're going to be using for this series that says, "Love is not love until you give it away. Until you give it away, then you know that's love. For God so loved the world," the Bible says, he gave his Son. Yes, God so loved us that he gave his only Son. And remember, love will never be love until we have opportunity to give it to someone. Our eyes are closed, our hands together, our heads are bowed. Shall we pray? Our Father who art in heaven, thank you for the gift of love. Now that we have the love that you gave unto us, help us to give it to others, that we might impact the world and change the places round about us. In Jesus' name we pray. Amen. Oh, well, boys and girls, did you know it is not money that makes the world go round, but it is love, because everybody wants to be loved. And last week we're looking at love between friends. Today we want to take it in the family circle. Is it important for us to love one another as families? But how do we express this love? Should we tell each other that we love? Yes, it is important. It is important to tell your brother, to tell your sister, to tell mommy and daddy, aunties and uncles who are in the house, to remind them that we love you. But how often should we also show them that we love them? By praying for them. Do we find that in the Bible? Let's go to the book of Job chapter 1. I love the story of this family setting. Did you know, before Job's kids would go to school, if they were contemporary schools in that time, you know what Job would do? He would show his love for his children by putting his hands on his children and praying to God and say, "God, thank you for the children that you gave unto me." He would also pray for his wife
and pray for the people that were around you. So we want to let you know, boys and girls, that one way we show love one to each other is for us to be able to pray for each other. Did you know we are living in very difficult times? In fact, most people are calling unprecedented times, not only because of COVID-19, but a lot of things are happening in our lives and people are going through a lot. Did you know that when you see bread on the table, it's not as easy as ABC or eating porridge, but mommy and daddy would have to work so hard. So how do you show love to mommy and daddy? Every day in the morning, and go down on your knees and pray to God that God might cover them as they go to work, as they go to their various places. Not only your mommy and daddy, what about your brother and sister? Sometimes school can be the most difficult place. You know, there are kids who are busy saying bad things about other kids, but once you protect them with the love of God through your prayer, then they can be able to face each day as it comes. So I want to challenge you. Do you know it's not even a sin to tell somebody that you love them? In fact, I would want someone to tell me they love me every day. Imagine what difference you would make when you tell your brother in the morning when they wake up, God loves you and I love you too. And I am praying for you. And they will face the day knowing that God is with them. So one way we can show love is to tell our family members, tell your siblings, tell mommy and daddy, tell your uncles and aunties, whoever is in your home, just remind them that you love them. You can never run out of words if you tell them that you love them. Not only tell them, but remember, you need to pray for them and put them in the hands of God, so that as we face each day as it comes, we know that the Lord is on our side. So boys and girls, I want to challenge you. You will never lose anything by telling someone that you love them. And remember, the song says, love is not love until you give it away. And sometimes, did you know that your sibling, your mommy and dad, just needs you to express love by just giving them a hug and remind them that God loves them and you love them too. And if they do that to you, you will see that love becomes reciprocal in your family. So I want to challenge you, boys and girls, never, ever, ever be stingy with those words. Tell your family members that you love them. Remind them that you're praying for them, because Job loved his family, that he had to pray for them as they went out. As they came in, he also prayed for them. And that is another way that we can show how much we love each other. So in your family, I want to charge you and challenge you, boys and girls. Tell your family members how much you love them. Tell them how much they mean to them, and show affection of love, sometimes by hugging them and telling them what they mean to you. Because, hey, love is not love until you give it away. And it is because of love that we can face the world that is around us. It is not money that makes the world go around, but it is knowing that somebody in my family loves me so much. And remember, as we close, you just need to tell them, you need to pray for them and show them the affection that you love them so much. And when you do so, family becomes one of the most important places that we stay. Because remember, it's a little heaven on planet Earth. And how do we make it a little heaven? By sharing love, giving love, and doing love. May God bless you, boys and girls, as you remind your family members that you love them by telling them, praying for them, and showing affection. Our eyes are closed, our heads are bowed. Shall we pray? Our Father who art in heaven, we continue to thank you for the gift of love. Help us, oh Lord, to show love, to say love, and to act love in the home institution. Thank you once again for reminding us that you love us so much, and help us to give this love to those who are in the sphere of our influence. In Jesus' name, let all the boys say amen and amen. Thank you, boys and girls. Don't forget, starting today, remind your siblings, remind your parents, your uncles and daddies that you love them and God loves them so much. And it's not even a sin to just give them a little hug and tell them that you love them. God bless you. Let's meet yet again on Kids Corner as we continue to talk about the power of love. So let it fly in the sky, let the
vakarwadziwa Jehovha atsamwa, zvitema zvakandipfuwira pasi, ndakachema ndirimo mumatope, tenzi akandiburitsa kunzezve, andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo, nasi andipariyo mumoyo wekukudza. Hallelujah. Andimisa padombo pedyo naye, matsiko angu asimbiswa pano, andizomboputikindiri pano, domirira ndizopfeka chiremba, andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo, nasi andipariyo mumoyo wekukudza. Hallelujah. Andipariyo rutsare rukudzo, doruimba usiku nesikati, moyo wangu wazara nerufaro, ichazokudza mununuri wangu. Jehova andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo, nasi andipariyo mumoyo wekukudza. Hallelujah. Tichaimba tsitsi dzake kuneni, zvene kunaka kwake kunevese, tichazoimba ruponeso kwese, dakara vese vasimbire Mwari. Jehova andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo, nasi andipariyo mumoyo wekukudza. Hallelujah. Tichaimba tsitsi dzake kuneni, zvene kunaka kwake kunewese, tichazoimba ruponeso kwese, dakara vese vasimbire Mwari. Jehova andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo, nasi andipariyo mumoyo wekukudza. Hallelujah. Andiburitsa mumatope, andimisa ini padombo, nasi andipariyo mumoyo wekukudza. Hallelujah. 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 Ndinokukwazisai hama muzita raJesu, amen. Toda kutenda Mwari nekusanganiswa kwataita. Zita rangu ndoitwa Pastor Brighton Manyepa.
toda kutenda nechirongwa chiri kuuya kwatiri. Mukati menguva ino toda kupinda mukati meshoko raMwari. Toda kuverenga kubva pana Matthew chapter 15 kubva paverse 21 to 28. Pane kanyaya karipo tinogona kukawana zvakare kuna Mark chapter 7 verse 24 to 30. Ndichaverenga panapa makateerera kubva pana Matthew chapter 15 verse 21 to 28. Zvino Jesu wakabvapo akaenda kumativi enyika yeTire neSidhoni. Zvino tarira, mukadzi muKenani akabva kunyika iyo akadana achiti, ndinzwirei ngoni, Ishe, mwanakomana waDhavhidhi. Mwanasikana wangu akabatwa kwazvo nomweya wakaipa. Asi haana kumupindura neshoko rimwe. Ipapo vadzidzi vakauya vakakumbira kwaari vachiti, muendesei, nokuti anodanidzira shure kwedu. Asi akapindura akati, ndakangotumirwa kumakwai akarashika eimba yaIsraeri. Zvino akauya akapfugamira akati, Ishe, dondibatsirai henyu. Akapindura akati, hazvina kunaka kutora chingwa chevana ndokuchikandira mbwanana. Akati, hongu Ishe, nyangwe nembwananawo dzinodya zvimedu zvinodonha patafura ravatenzi varo. Zvino Jesu akapindura akati kwaari, haiwa mai, kutenda kwako kukuru, zvaunoda ngazviitwe. Mwanasikana wake akapora kubva panguva iyo. Ngati tsinzinei tinamata. Baba vedu vari kumusha kumusoro kudenga, yasvika nguva yekuti Mwari musimudzirwe kubva mushoko renyu. Mwari, sekuvimbisa kweshoko renyu, makati pamunosimudzirwa munokwevera vazhinji kwamuri. Bvisai kumira kwangu, asi Mwari mugotaura muchinzwikwa. Taingakumbira sei Jehovha muunganidzi vanhu mukashaya chekutaura kwavari. Pane vamunhu vamuri kutsvaka kuburikidza neshoko iri. Taurai nesu, denhai moyo yedu, kutenda kwedu kusimbiswe, isu tigosimudzirwawo pakutenda. Uyu ndiwo munamato wedu muzita raJesu. Amen. Toda kutenda Mwari nekuda kwepataverenga apa. Musoro wemharidzo ino unoti, kana wai dzoita sembwa. Kana wai dzoita sembwa. Ndo musoro wenyaya, when sheep behave like dogs. When sheep behave like dogs. Dai Mwari vatibatsira tipinde pakunzwisisa passage iyi. Now ndoda kuti mubate nyaya iri panapa. Mukaverenga pana Mark chapter 7 verse 24. Jesu ari kutsvaka kwekunohwanda. Saka anotaura nevadzidzi vake kuti nditsvakirei spoti yekuti ndimbonozorora inini nemi, timbobva pachaunga, timboenda pedu tega kwatino kuretreat, kukavhakesheni. Saka Jesu anotaura nevadzidzi panapa kuti vatsvake nzvimbo yekunozororera. Question number 1 yandakabva ndanetseka nayo ndeyekuti iko zvino ndakatarisa ministry yaJesu yanga ingori ne 3.5 years kuti asiye dzidziso yenyika yose. Saka nguva yekuti Jesu amboretreata, ambonozorora yakanga iri yei, akanga asina kana nguva. Pari kujeka here? Now nekuzoverenga panapa ndokuona kuti no, Jesu yakanga isiri nyaya yekuda kunozorora kana nyaya yekuda kunoita retreat, but akanga ari kuda kuenda kwake ega nevadzidzi kuti ambodhila navadzidzi. So Jesu paari kuenda kwaari kuenda, and by the way, muponesi aisafanirwa kuenda munyika dzimwe dzanga dzakatarwa dzakafanana neTire neSidhoni. Messiah anga asina kutarisirwa to set foot in such land. But panapa Jesu haasi kupinda muTire neSidhoni, but ari kuenda kubhodha. Now nzvimbo yaari kuenda inzvimbo yakanga isingatarisirwi kuonekwa munhu akaita saKristu achisvika munzvimbo iyoyo. Yakanga iri nzvimbo yakanga isingatarisirwiwo zvakare kuwana vanhu vangaita hanya naJesu. Pari kujeka here? Munoziva nzvimbo dzemabhodha inzvimbo dzekuti vanhu vanenge vari busy kuda kutsvaka mari, vari busy kuda kugadzira kuti vawane mukana wekuita mari nawo. Pabhodha hapana
munhu wemunhu. Pabhodha hapana unhu kuvanhu, pabhodha panoitwa yese yese. Pari kujeka here apa? Utsotsi hwese ukada kuhuona enda pabhodha, pari kujeka here apa? So panapa Jesu vadzidzi vari kutarisa ubva vati saka ndekupi kwatingaenda kwekuti hatizikanwe, zvikanzi handei kubhodha renyika yeTire neSidhoni. After all, vanhu veTire neSidhoni havana hanya naMwari. So tiri tese vadikamu. So panapa Jesu anotora vadzidzi vake oenda navo kunzvimbo iyi. Munoona mukati meupenyu vadikamwe, ndine lesson 1 imwe yandakabatawo panyaya iyi. Jesu haana nguva yekutambisa muupenyu, and everything chinoitwa naJesu chiri calculated. Panapa ari kuda kudhila nekudzidza nevadzidzi vake, ane chidzidzo chaari kuda kusiyira vadzidzi, and ari kuda kudhila navo, aparidzira vamwe, but anga asina kuwana nguva navadzidzi. So Jesu anoenda navo kunze, ivo in their mind vari kufunga kuti tiri kunozorora, yet Jesu has got an agenda navo. Munoona pane dzimwe nguva dzaunoendeswa mune dzimwe nzvimbo, kwaunofunga kuti hakunoku ndakangouya kuzotsvaga mari chete, kana kuno ndakauya kuzozorora. But kumuKristu hapana kuzorora pachiKristu. Hapana paunomborarama uchiti nhasi ndambobvisa chiKristu ndatsveta uko, ndaenda Dubai saka chiKristu ndombosiya, ndomboita zvekuno zvekufara, kana kuti ndaendawo kwandaenda kupati. Ndakambonzwa vamwe vanhu vachitaura vachiti kana wauya pano zvechiKristu isa pasaidi, zvechieridha isa uko, zvechifundisi bvisa pano. Pari kujeka here? Vanhu vanoda kukwachanura chiKristu pavanhu kuti vashaye unhu. Pari kujeka here? But Jesu panapa ane nyaya yaari kuda kusvitsa kuvadzidzi, but anoenda navo kunzvimbo dziri unusual. Pari kujeka here? Ngandikurumidziwo kutaura kuti eveniwo Jesu anowanika nzvimbo dziri unusual. Pari kujeka here? There are so many times patinofunga kuti kubhawa hakuwanikwi munhu anoda Mwari, ukaenda kumaavhenyus hauoni munhu anoda Mwari, ukaenda pabhodha hauoni kana muKristu. Inzwai vadikamu ini pokutaurirai kuti there are some times when you find a Christian in unusual places, because kunyangwe naJesu akawanikwa in an unusual place. Pari kujeka here? Pabhodha reTire neSidhoni. So inzwai kune umwe munhu akanditeerera, pane vamwe vanhu vanofunga kuti vakabva munzvimbo yavanozivikanwa voenda munzvimbo dzavasingazivikanwi vanogona kunoita yese yese yavanoda. Pari kujeka here apa? But panapa panondishamisa. Jesu aenda nzvimbo yaaifunga kuti vadzidzi yavaifunga kuti hapana munhu angavashungurudza, zvikanzi wanikwe pakangoerekana paita mumwe mukadzi akabva aziva Jesu. Zvekumuziva zvakadaro, zvekumuziva nemutupo wake. Pari kujeka here apa? Indi mukadzi uyu akatanga kudanidzira mwanakomana waDhavhidhi. Mukada kucherechedza mukati mebhaibheri, vashoma vanhu vaidanidzira kuna Jesu saizvozvo, kuti vaiziva Jesu nenzira iyoyo. Bhatimiyo ndiye mumwe ndakabva aitirwa zvaaishuva. Mukadzi uyu ndiye mumwe watinonzwa. Mucharangarira imi Jesu achibvunza vadzidzi kuti vanhu vanonditi ndini ani? Vadzidzi vachitanga kurotomoka. Pari kujeka here? Vamwe vachitaura Jeremia, vamwe Eria, zvichingoenda zvakadaro. Kusvikira mumwe Peter azotaura kuti imi ndimi Mesaya, zvikanzi hausiri iwe wataura mashoko. Pari kujeka. Vadzidzi chaivo had that confusion yekuti who is Jesus? Pari kujeka here? But uyu mukadzi needed no introduction, kuna anosvika nekuziva Jesu intimately, mwanakomana waDhavhidhi. Izvi hazvaigona kutaurwa neumwe munhu asiri muJudha. So this was chimwe chinhu chaishamisa kuona mumwe munhu asiri muJudha achitaura pamusoro penyaya iyi, achiziva Jesu, achiidentifya Jesu netaito yekuti mwanakomana waDhavhidhi. Tiri tese vana vaMwari. So panapa vadikamwe, pane nyaya yandoda kuti ndiunze panapa. Jesu aenda, ndibatsireiwo kuona panapa picture iri kuitika panapa. Mukadzi uyo wauya ati pindikiti pakati pavo, ende vadzidzi vanomira votanga kudzivisa mukadzi uyu, votanga kuda kumudzingira kure. Imi mai, imi munotsvakei pano? Swederai uko, hatisi kukudai, tauya kuno kuzozorora, siyanai nekunetsana nesu naJesu. Tiri tese vadzidzi vanomira vachidzingira mukadzi uyu kure, but mukadzi uyu anoramba achidaidzira kuna Jesu, kusvikira vadzidzi vatoona
kuti havagoni kumudzinga, vadzidzi vanouya voenda kuna Jesu vosvika kuti Jesu, dzingai munhu uyu, because isusu tambozama kumudzinga, haasi kutiteerera ende haasi kuda kunzwa isusu, ende akuramba achidanidzira kwatiri. Tiri tese raonawo Mwari, ndibatsireiwo kuona unhu hwevadzidzi ava. Zvikanzi ari kudanidzira kwatiri shure kwedu isusu. Tiri saka Jesu tibatsirei kuti azive kuti tiri vamwe. Munoziva mukati meupenyu ende mukati mekunamata kwatinoita, kune vamwe vanhu vanoti vapiwa zvigaro muchechi kana kuti vapiwa matitles muchechi, vanofunga kuti vave padhuze naJesu, zvekuti Jesu ave Jesu wekumaraini kwavo. Tiri tese raonawo vanopersonaliza Jesu, so zvokuti hakuna mumwe anofanirwa kusvika pana Jesu asina kupfuura napavari. Kune vamwe vanhu vanobva vazviti tisu maprofita, tinoziva Mwari, tiri pedyo naMwari, zvekuti hakuna mumwe anogona kusvika pana Jesu asina kupfuura nepavari. Saka vadzidzi vari kuzviisa mukati medzimwe bhutsu dzavasingakwani, zvikanzi mukadzi ari kudanidzira kwatiri. Tiri tese raonawo Mwari, inzwa mudikamu, unogona kuva padhuze naJesu but uri kure nekuponeswa. Pari kujekaira zvinondirangaridza vasoja vaya akauraya Jesu pamuchinjiko. They were so close to the blood of Jesus but very far away from the saving power thereof. Pari kujekaira, you may be so close, in the close proximity namuponesi but uri kure neruponeso rwacho. Pari kujekaire, vadzidzi vari kupersonaliza Jesu, vadzidzi vari kupersonaliza chiKristu panapa, ende vakawanda vedu ndo unhu hwatinoratidza hwekuda kubva tapersonaliza because wapiwawo a position, kana kuti because wadzidzawo waenda kuchikoro wave nesome theology kana kuti some understanding of the Bible, you think you are now closer kuna Jesu. Dambudziko rakaitwa nevadzidzi, and by the way Jesu arida kudhila nevadzidzi vake. So panapa Jesu anoramba anyerere, mukadzi achidaidzira, ende vadzidzi kwakuya kuna Jesu, Jesu kwakusimuka, kwakubva ati kuna mai avo, nai mai, ko madire iko kundinetsa, ini ndakangotumirwa kumakwai akarasika aya eimba yaIsraeri, ndibatsireiwo panapa vana vaMwari. Jesu ari kunongedzera kuvadzidzi achiti aya ndo makwai aya, ende makwai akarasika eimba yaIsraeri. Tiri tese vana vaMwari. Nawo panapa Jesu ari kuda kutipa chimwe chidzidzo pamusoro pekuva makwai, ende Jesu ari kutiti isusu tiri makwai. Nyangwe uri gwai, iva gwai, nyangwe ukarasika iva hwai yakarasika. Pari kujeka here, haikona kubva wapanduka. Nyangwe mukristu akadzokera kumashure, Jesu panapa ari kuburitsa pfungwa yekuti wadzokera hako kumashure uchiri hwai yakarasika, behave like a sheep. Pari kujeka here. So panapa Jesu ari kunongedzera hake kuvadzidzi, ende achiti aya ndo makwai andakatumirwa kwaari. Mukadzi akati, ndokumbirawo mundibatsire Jesu, mwana wangu washungurudzwa kani nomweya wetsvina. Pari kujekaira apa, pane imwe point apa, zvikanzi ashungurudzwa nemweya wetsvina. Ini chakandinetsa ndechekuti mukadzi uyu ari kunzi muKenani panapa, ende vaKenani vanonamata Bhaari, vanonamata Satani, ende mwana ari kunzi panapa ane mweya wetsvina. Handiti isu tikanamata Mwari chishuwo chedu ndechekuti tizadzwe nomweya mutsvene, mweya mutsvene utitungamirire. So vanonamatawo kaBhaari, vanonamata Satani, vakazadzwa nemweya wakaipa, zvinobva zvaita zvakanaka. So ndiri kuwana chimwe chidzidzo panapa chekuti vakomana Satani haisi hama yedu, tiri tesere, ende hapana paakambonyora pasi, hapana pane agreement yekuti pane hukama. You cannot be in a syndicate naSatani ukafara. Pari kujeka here, Satani anongokutambisa nguva diki diki, ndo paunoita sekunge zvinhu zvako zviri kufaya, ende zvinotofaya, but in the long run you will suffer. Pari kujeka here, because the devil came to steal, kill and destroy. Haana imwe agenda. Pari kubatika here, kusara kwekuparadza nekuparadza zvachose. Pari kubatika here, chake chaanotsvaka kukubira, chake chaanotsvaka kukuuraya, chake chaanotsvaka kukudestroya zvachose, ndo zvake, ende ndo zvatoziva Satani achiita. So
ukaona uchipiwa zvimadelicacy naDiabolos ari kukurezva wakafanana nehuku broira riri mukeji riri kufidwa. Tiri tese vadikamu rinofidwa sohuku inopiwa mvura nenguva, igopiwa mvura inoenderana ine mwero, igopiwa environment ine mhepo inofefetera, kana kuchitonhora igoisirwa light rinodziya, inopiwa all the comfort. Broira rinopiwa all the comfort, ronyatsovakirwa keji isingapindi kana nyoka, isina kana chinoistress. Rikaita stress broira rinopiwa stress pack. Tiri tese here richifidwa chikafu nenguva, chikafu chinofana kudyiwa usiku namasikati, broira richifidwa. But chisingazivi kamwe nebroira ndechekuti haripfuuri 6 weeks riine comfort iyoyo. Rikangodarika 6 weeks rave a liability, ratova a loss. Saka pa 6 weeks upenyu hwaro hunofana kuparara. The same nevakawanda vanoita syndicate newakaipa, vanobatana naDiabolos mukuita kwavo. But rega ndikutaurire hama yangu, haungambofi wadyidzana naSatani ugorarama nguva yakareba, because Satani chaanovavarira uchishandisa madrugs iwayo, uchishandisa zvakaipa zvaunoita, uchibata mishonga, mhedzisiro yacho une pauchapenga chete, une pauchafa chete, zvichakuwana. You will not exceed 6 weeks. Pari kujeka here wakangofanana nebroira muruoko rwaSatani. Saka mukadzi uyu ari kuzhamba panapa, ari kuchema kuti hai haungawirirani naSatani zvikafamba. Mwana wangu ashungurudzika nemweya yetsvina. Tiri tese vadikamu. Saka mukadzi achema panapa, Jesu anobva amira akati, saka mhai muda kuti ndiitewo sei? Hazvina kunaka kutora chingwa chevana wochipa kumbwanana. Tiri tesere Jesu anoshandisa language yakanaka pano yekuti mbwanana, haana hake kuda kutaura kuti kumbwa. Tiri tesere because aida kushandisa language iri compassionate, but ndo zvaaitotaura chaizvo kutoti kuna mai ava imimika you belong to side remadogs, muri mbwa mai pari kujeka here. Saka hazvigoni panapa. Jesu akashandisa imwe language, but I understand because munguva iyi it was a common title yaipiwa kuvanhu vakanga vasingatendi, yaipiwa kumaheathen, and yaigamuchirika nguva iyi. Ndosaka muchiona kana Peter chaiye anonyora kuti musafanana nembwa dzinodzokera kumarutsi adzo, achitaura vasingatendi. Pauro chaiye anototaura pamusoro pevasingatendi, achivafananidza nembwa. Even John the Revelator anotonyorawo achitaura kuti kunze ndo kunembwa navaroi nembavha. Tiri tesere. So title yekuti imbwa yaishandiswa nguva iyi kuratidza vanhu vakanga vasingatendi. Pari kujeka here. So ndibatsireiwo kuona panapa Jesu ari kunongedzera mai ava kuti imai imimi you belong to this side rembwa, achinongedzerawo kuvadzidzi achiti ava makwai. So panapa pane 2 magroups, pane 2 mhuka dziri kutaurwa, kumwe side imbwa kumwe side wai. Pari kujeka here. Now Jesu anongedzera akati hazviite titore chingwa chevana tichipe kumbwanana. Pari kujeka here. But Jesu ari kushandisa language iri compassion because mbwanana kanhu kanodikaka. Pari kubatika here apa. Zvikanzi panapa nemukadzi ari panapa, vakomana mukadzi unoshamisa, zvikanzi hongu Ishe, handirambi kuti ndiri mbwa ende handirambi zvamataura, but inini ndiri mbwa ine muridzi wayo and imi ndimi muridzi wayo. Tiri tese here. Mukadzi akanga ari kuapila to a Jewish law inonzi Tzabalei Hahim. Tiri tesere. Mutemo uyu unoti kumujudha wese you cannot pass by, mungave murodi uchiona mhuka ichitandaza woisiya, hazviiti, unenge usina kuita zvakanaka. Kana kuchengeta chipfuwo woregera kufidha chipfuwo chako, unenge usiri kuita zvakanaka. Mutemo weTzabalei Hahim unokubata. Tiri tesere. So this lady is appealing to a Jewish law yekuti ndiri mbwa, ndiri sure I'm a dog, but I'm a dog with an owner and you are the owner. You are entitled. You cannot leave me in distress. You are entitled to relieve my pain. Pari kujeka here because of mutemo uyu wechiJudha. Saka mukadzi ari kuti handirambi, ndiri mbwa sure, but ndiri mbwa ine muridzi wayo. Pari kujeka here. I've never seen such humility vakomana, kuzvidzikisira kwemhando iyi, sure kuzvininipi
kupisa kwemhando yakadai. So mukadzi ari kuswedera pana Jesu akati, handirambi shuwa ndinotadza, handirambi vakomana ndinomborasika, but inini ndiri munhu ane muridzi wake. I have suffered enough, I need salvation. Kana kwine akanditeerera panguva ino ari kufunga kuti ashupika atambura, inzwa mudikamu, tora kutenda kwaiva nomukadzi uyu kwekuti ashuwa wakomana, inini I have suffered and I cannot let you pass by. Handingakusiyi Jesu muchindisiya ndiri mukushupika kwangu. I have suffered with so many addictions that I cannot break through from. I have suffered vakomana nezvinhu zvinoshungurudza zvandinetsa zvandibhubhisa, handisi kukwanisa kusiya ndega. I'm helpless, I'm useless, but ndinoziva kuti kune simba rangu. Imi Jesu ndimi simba rangu. Ndinoziva kune ropa rinosuka zviri muropa rangu muzvikapera. Imi Jesu ndimi mune ropa racho. Vakomana mukadzi unozvininipisa zvekuuya pana Jesu. Tiri tese vadikamu. So panapa mukadzi unoswedera, unouya kuna Jesu. Vakomana ndibatsireiwo kuona tati mharidzo inoti kana wai dzoita sembwa. Tiri tese vakomana ndibatsireiwo kuona pano mukadzi uyu ari kuratidza behavior. Anzi naJesu imbwa, but ari kuratidza behavior chaiyo inofana kunge ichitwa nehwai. Tiri tesere yekuzvininipisa, yekuuya, ye-endurance, ye-patience, pari kujeka, ye-persistence, pari kujeka here, yekuratidza kuti ndine muridzi inini, pari kujeka here, ndine mufudzi inini. Mukadzi uyu anzi imbwa naJesu, but ndiye ari kuratidza the perfect character yekuva hwai. Chindibatsiraiwo kuona vadzidzi panapa vanzi naJesu makwai, pari kujeka here. Ndinorangarira ndichimbotenga imbwa sometime, dogs are very expensive. Ndokutengawo imbwa yekuti igare pamba. Purpose yandaitengera imbwa yanga iri yekuti ndichengete, ikipe the strangers away from the home, ive security yemba, pari kujeka here. Ende ndibatsireiwo kuona in this chapter vadzidzi vachiisa barricade between mukadzi uyu naJesu, vachidzingira mukadzi uyu kure naJesu. Tiri tesere vakomana, mukadzi uyu achisairirwa kure naJesu. Vadzidzi were behaving like dogs in this verse. They were behaving like dogs, creating a barricade between Jesus and the woman who needed salvation, who needed saving, who needed freedom from distress and depression yakanga hari. Vadikamu regai nimbotaura chinhu ichi. Makristu akawanda tatanga hunhu hweumbwa vakomana, zvakadaro zvekuti vanhu vakawanda havachakwanisi kuswedera pana Jesu. Vanhu vakawanda vari kutadza kusvikira Jesu because of our behavior, because of our doings. Vakomana tabva tamira pakati paJesu, and Jesu haachaoneki nekuda kwehunhu hwedu, pari kujeka here apa. And zvakadaro zvekuti those who need to see Christ cannot see Christ anymore. Vakomana mumwe munhu anobva kwaabva achiuya muchechi kuti regai ndinotsvaka Mwari, but as soon as angosvika muchechi anogamuchirwa vakomana nevanhu vanotomudzorera mumatope aanga achitiza. Tiri tesere, umwe musikana anogona kutendeuka kana umwe mukomana wototendeuka wokuuya kuchechi, but anosvika achisangana nezvinoshura zvakadaro zvekuti zvinomupedza simba nekumudzorera kunze kwaanga achitiza, achiti ndatizirawo muchechi. Tiri tesere vakomana, vanhu tave vadzidzi vaJesu tave nekamwe kabehavior kari kukipa vanhu vaJesu kure naJesu wavo, pari kujeka here. We have kept so many people away. Vakomana kana wai dzoita sembwa patova nedambudziko. Tiri tesere vadikamu, when sheep behave like dogs, then there is a problem. Vanhu vanokutadza kuona Mwari because of title iri kupiwa pavanhu, masavadha. Tiri tesere vano zvakadaro zvekuti vanhu havachaoni Mwari Jesu arimo masavadha, vave kuona masavadha ari kuvavharira kusvika pana Jesu nekuda kwekakuita kedu. Tiri tese upombwe hwakura zvakadaro zvekuti vanhu the strangers cannot see God anymore. Pakatendeuka munhu achibuda muupombwe achiti ndoda kugamuchira Jesu, anosvika otosangana otonyengwa nemaeridha achiri padoo, pari kujeka here.
vakomana kune vanhu vari kusiya umbavha vachiti regai tisiye umbavha titange kunamata Mwari, but as soon as vangosvika pamusuo vari kusangana nevanhu vari corrupt, vari kuvadzorera mumatope, vari kuvapushira kure. We have become barricades of salvation. Tamira pakati pevanhu vari kuda kuponeswa, pakati pevanhu vaJesu naJesu wavo, zvakadaro zvekuti we are keeping people away from God. Kana why dzoita sembwa pane dambudziko, tiri tese vadikamu, kana why dzodya sembwa aiwa pane dambudziko. The way we are eating, the way we are partying, vakomana, vanhu vakutoona kuti kuchechi tichaenderei. Kana vanhu vekuchechi vari kuita mass exodus yekutiza kubva kuchechi vachiuya kune zvinhu zvenyika. So why tingadei kuchechi uku pari kujeka hera vanhu maKristu? Why are we so desperate? Zvakadaro zvekusimudzira zvinhu zvakaipa, kutora bhawa orisa muchechi, tiri tese in the name of trying to attract. Zvinobatsirei? Let people see Jesus and come closer to Jesus, not coming closer to our music, not coming closer to our praise and worship. Vanhu ngavaswedere pedyo naJesu, tiri tese vadikamu. Vanhu ngavasaswedera to flamboyance yedu, vanhu ngavaswedere pana Jesu. Dambudziko redu ndere kumira pakati pevanhu vari kuda kuponeswa naJesu wavo, tiri tesere. Kana why dzoita sembwa vakomana pane dambudziko, tiri tesere. Saka ndibatsireiwo kuona panapa Jesu ari kuda kudhila nevadzidzi, ari kuda kuvaratidza kuti there is a certain behavior in you that has to go for the sake of kuponeswa kwevanhu vakawanda. Vanhu vangaponeseka sei kana tichiva pakati pavo naJesu, tichiva isusu vanhu vanovapedza simba nekuvatonga kuti imi you don't deserve kuponeswa, tichipa vanhu malabels, tichiisa vanhu muzvikwata. Kana why dzoita sembwa pane dambudziko? Kana maassociations edu nemarelationships edu asisina standard yaJesu, kana why dzoita marelationship sembwa pane dambudziko, tiri tese revadikamwe. Kana why dzopfeka sembwa pane dambudziko, pari kujeka here. We no longer have the standard of dressing. Zvakadaro zvekuti vanhu they can't see Jesus because of how of our fashions today. Musiyano ndeupi wenyika nevanhu vanonamata Mwari? Kana why dzoita sembwa pane dambudziko, pari kujeka here apa vadikamu. But mukadzi uyu vakomana anoratidza huwai, vakomana huwai hwekuzvininipisa, hwekuva so persistent. Haana chiramwa mukadzi uyu, haasi kukundikana until asvika pana Jesu, tiri tese revadikamwe. And haasi mudenial, anogamuchira all the insults, but chaari kuvavarira kuswedera kuti abate pamupendero wenguva Jesu, kuswedera kuti abate icho chiri kupangwa nemweya wake, kusunungurwa kwemwanasikana wake, tiri tesere. Jesu paanotarisa kutenda kwakasimba kwakadaro kwemukadzi, Jesu anobva ati mai kutenda kwenyu kukuru, zvamunoda zvingaitwa, tiri tesere vadikamwe. Zvikanzi kubva panguva iyoyo mwanasikana akaporeswa. Have we realized results ekutenda kwedu? Kana tisati torealiza results ekutenda kwedu, the inner peace that comes by drawing closer to Jesus, probably tinogona kunge tiri vanhu vakafuratira Jesu, vari kudzingira vanhu kure, pari kujeka irapo. Probably tinogona kunge tiri pedyo naJesu, tichizvirova dundundu, but tiri kure nesimba rake rekuponesa. Dai Mwari werugare atiitira nyasha, dai Mwari vatibatsira. Muchapita iyi taziva kuti kana why dzoita sembwa nyika haigoni kuona Mwari, tiri tesere. Who will evangelize to the world? Kana why dzoita sembwa. Dai Mwari vatibatsira. Amen. Ngatitsinzinei tinamate. Baba vedu vari kumusha wokumusoro kudenga, rumbidzwai Jehovha nekuti ngoni dzenyu dzinogara nekusingaperi. Tinokutendai mutsvene nenguva yekunamata, tinokutendai nenguva yekutaurwa kweshoko renyu. Ishoko rinorema Mwari, but rinoda kududzirwa kuvanhu venyu, asi rasvika nenzira isina kujairika. Tibatsireiwo Jehovha kuva neunhu hunokudzwa. Tibatsireiwo Mwari kuswedera pedyo nemi, nekukwanisawo kuzarurira vamwe kuti vakwanise kukuonai Mwari.
vamwe vanhu varikutadza kukuonai nekuda kwekamuitiro kedu. Kune vanhu vakawanda vari kukuhunika nekuda kwekamuitiro kedu. Tibatsireiwo kuti unhu hwedu hubatsire vazhinji kuswedera pedyo nemi. Tidzidze kubva pamukadzi uyu kuva neunyoro, kuva nekutsunga, kuva nekuzvininipisa. Isai kuzvininipisa matiri, isai unhu hweuhwai matiri. Tive hwai zvirokwazvo dzakarashika, dzinoshuva muponesi wadzo, dzinoshuva mufudzi wadzo. Tibatsirei Mwari wedu, mutiitirewo zvakanaka. Unhu hweumbwa hukutaurwa pano hutame kubva matiri. Tibatsireiwo Jehovha, tisava sembwa dzinodzokera kumarutsi adzo. Tibatsireiwo Mwari, tisava vashungurudzi vevanhu, asi tibatsireiwo Mwari kuva neuhwai matiri nekuswedera pedyo nemi. Uyu ndiwo munamato wedu muzita nemuropa ramuponesi wedu Jesu Kristu. Amen. Izwi remufudzi kunze kugwenga redima, ari kudaidza hwai dzakarasika kokure. Pinzanyi dzese dzarasika, pinzanyi unza dzese kuna Jesu. Ndiani anobatsira, mfudzi mukuru wemutsa, kuti aone dzaraswa nekudzipinza mudanga. Pinzanyi dzese dzarasika, pinzanyi unza dzese kuna Jesu. Inzwanyi dziri kuchema, ugomo guru kugwenga. Tenzi anoti kunesu, endanyi kutsvaka dzangu. Pinzanyi dzese dzarasika, pinzanyi unza dzese kuna Jesu. Pinzanyi dzese dzarasika, pinzanyi unza dzese kuna Jesu. Ungasununguke muchitema, riripo simba mumaropa. Ungakurire chitema, riripo simba muropa. Kune simba rinoshamisa muropa. Kune simba rinoshamisa mumaropa. Ungasununguke mukuchiva, riripo simba mumaropa. Muya pakavari unochena, riripo simba muropa. Kune simba rinoshamisa muropa. Kune simba rinoshamisa mumaropa. Unoda kucheneswa sechero, riripo simba mumaropa. Mawara asambanero paro, riripo
simba muropa mune simba rinoshamisa muropa mune simba rinoshamisa mumaropa enyenye munodahere kumushangira riripo simba mumaropa unoda kuimba ndege kukuza riripo simba muropa mune simba rinoshamisa muropa enyenye mune simba rinoshamisa mumaropa enyenye mune simba rinoshamisa muropa enyenye mune simba rinoshamisa mumaropa enyenye mumaropa enyenye mumaropa enyenye ndinoda kutaura kuti ndaponeswa ngero paro pamsana popemutsa wake ndichagara kumushako ndaponeswa ngero parake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndinofarange kuti Jesu auya kundiponesa ngekuti kupenya kwakeko kuri kunditungamira ndaponeswa ngero parake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndinotondera muponesi ndichiri kufunga ndiye ndiri kuimba nguva dzese ngerudo rukuru rwake ndaponeswa ngero parake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndichamuona mambo wangu ndoita mutemo wake achiri kunditungamira dakara kumusha kwake ndaponeswa ngero parake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake chiripo chiremba kudenga chinondimirira ini tichaenda ngekukasika kumusha wake wotenzi ndaponeswa ngero parake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake ndaponeswa ngero parake renyenye ndaponeswa sendichiri mwana wake.